Ko mdara, makadzoka rini kubva kuRussia mdara? Ah, last week young man. Ko makadzokerei mdara? Muno muzvinhu zvokunetsa mdara, zvakaoma mdara, tikutoshaya mari kutenga kana sauti mdara. Ah, mbonong kuRussia kwaibhohwa mbonong. Ndakatadza kupindira namfanani yekombano. Baba, chokwadi ichochi? Mpanangu, uri mpanangu wepamoyo. Mira ndikudze chokwadi mpanangu zvakaitika. Chokwadi chema chokwadi. Ndakadzingwa mpanangu Russia mpanangu. Ah, kwenda mudara. Makadzingwa basa here? Chii chakaitika? No mpanangu mandepo. Ndakadzingwa ku Russia chaiko mpanangu. Ndakapisirwa passport mpanangu negas stop mpanangu. Ku embassy. Mudara. Ku embassy woita gas stop. Ndakupisa ma passport. Mpanangu, toko kasara passport yangu mpanangu. Saka mabva madii mani, saka nyacho ndei mdai. Chinzwa mani, ndakati ndarova gonyeti rangu mpanangu. Ndasuka pane chikwe chibhawa mpanangu. Ndamba ndaona kavasikana vanotengesa nyama vaya, vakamira queue mpanangu. Muti mdara, kanotengesa nyama, kai gocha marashe nezi? Aiwa, zvokubhadhara nezi. Ndamba ndasarudza kangu mpanangu kandaida, kekunosombonya mpanangu. Zvokubhadhara nezvo. Apa English akagone mpanangu. Apa ina ndigone chiRussian ka. Ndamba ndakati nyora pasi ka price yako ye all night yese. Yatikutsemurana nhasi usiku wese. Kafaka nyora mpanangu 10 euro mpanangu pasi. Tiri mugonyeti ka. Tiri mugonyeti mpanangu. Sorry mudara, nyatsotorai nguva yenyu kundiudza nyaya yenyu mudara. Sorry mudara. Mpanangu, ndarova bebe, 25 rounds usiku wese mpanangu. Takumuka mpanangu makuzeni. Tikuona chibepa chacha mpanangu chakanyorwa. 100,000 euro mpanangu. Mudara, 100,000? Munoiwana kupi mudara? Ndakabva ndabirwa truck mpanangu. Ndakabiwa zvese nematai mpanangu, nedizili ndakabiwa truck mpanangu. Chitazo ni kubatwa ne polisi mpanangu zvakanzi rapi mpanangu. Mudara, inga makapindana nema one, makapindana nemoto mudara. Maiwi. Saka madamu makati chii mani mudara? Madamu ndakatodza ndikudzokera next week mpanangu pandinototiza kuenda kupurazi mpanangu. So surprised, yeah, in on the life.